Mbori yeZimbabwe hazvina kumira mushe. Uyaona ugodzokera paita nyaya panapa yatiri kusangana nayo yatiri kunzwa panapa atori ma1 pari kunzi zvoni paskillful riri kurohwa izvezvo. Tagwirei ari kunzi ane zvaari kuita. Pari kunzi pari kuvhurwa road, alright, kuti VP retired Chiwenga kuti vange vachibuda muoffice, retired General Chiwenga vange vachibuda muoffice pachivhurwa nzira yakuda Tagwirei kuti ange achita se achinopinda pa vice president ipapa. Saka for now vanhu vari kusimbisana kuti VP vari pane the weakest point iko zvinezvi. That's why kuona kuti izvezvi kungoenda kuchechi achiti rega ndimboparidzirana nevazali vami obva watonzi wakutokotwa nyaya dzaHezekia. Wakatanga kuti Hezekia anga akazodai so, iwe wai uri kudai so, uri kutaura kuti Hezekia ndiani. Ndo mamiriro akaita zvinhu zvacho iko zvinezvi. So out of everything people are still blaming Mr. Tagwirei. Vamwe vari kuti Tagwirei ndiye ari kutomhanya chinhu chacho chese ichocho, ari kugadzirira kuti zvinenge zvichiendeka ende because hanzi ari kusponsa vanhu vake. Because papatotaurwa nyaya yaka pachiakiuzwa Kandishaya and Temba Mliswa vachinzi vada kumobilize vanhu kuti vange vachinofila Harare vachirova mademonstrations. And kune company yanga ichitonzi certain company yanga idunza yaka approach kuti iprinte ma-t-shirts akanzi se yekuti ange achinokwanisa kupuhwa vanhu vafile ma-streets ese vachino protest against VP. That's the situation iri panapa. Handisi kuziva kuti inopera sei, honestly speaking, because pane dzimwe nyaya kadze kuti ikanongonzi yapinda mudariro chete, maperere ayo anenge asiri nyore nyore, nekuti munhu wacho vari kuda kutraya kushinga uyo. Ndazoona mukuru wemaveterani akutoramba achitaura kuti handizvizive zvomutaura zvekuti hanzi ndiri kuti Chiwenga hanzi abve ipapo anenge achibva achida kubviswa nani. Ndo imwe yanga iri kunetsawo nyaya iyoyi. So some of the people are saying let the idiots dare try, that will be the end of him and his family. You not misinformed. Military intelligence is not loud. Silent doesn't mean weakness. Ndo imwe iri panapa kuti aiwaka musadherere zvenyu zvemilitary intelligence. Vanhu vari kutaura on the same issue iri kutaurwa iyoyi. Chiwenga from the outside looks like that frog placed in a pot of warm water, then over fire, enjoying the warmth at first, then with a slight panic when it begins to heat up. By the time it starts boiling, it would be too late. Chiwenga watched these comrades die like flies. Azonetsa, you know, when you are the vice president. But Chandrukona, what I'm seeing here is that people are starting to blame the VP. Kuti aiwa, iwo ngochifana unge wakadeso, waifana unge wakamira nevanhu vako, waifana unge wakazodai. But now ameno kuti kwaichaperera ndekupi. Because vanhu vakutaura kuti Tagwirei ndiye ari kuzosponsor zvinhu zvacho kuti iye anga achinotora that position iyoyi. Ndiri kusangana naye nyaya yacho ipapa iri kutaurwa pachinzi Tagwirei ndiye ari kusponsor vanhu ivavavo. Obviously toziva kuti Kandishaya vanowana mari from Tagwirei, but on this current one not sure. But according to this report from Takabatana iri kutaura kuti kuda kwacho Tagwirei is funding planned protests while Temba Mliswa activist Kandishaya are coordinating mobilization against Vice President Chiwenga. A retired Zimbabwean army general said on Tuesday Tagwirei has brought his way up to being a ZANU-PF official central committee member, while Temba Mliswa, a former ZANU-PF member and a failed politician, and Kandishaya is a ZANU-PF national deputy political commissar of the Youth League and always ready to be used to do dirty works for corrupt politicians. Retired Lieutenant General Winston Sigauke writing on his X platform. So this is actually coming from Mr. Sigauke. Varikunzi ndo vari kusimbisana nenyaya yacho vachitaura kuti zvoni uyu ndiye ari kuda kutambisana mafront. But these guys, their side of the story, vari kutaura kuti we don't know such things. Nyaya dziri kungotaurwawo. Iye Kandishaya ari kuti ina handizvizive zvekutaurwa. Ameno kana mimi mune any proof yekuda kumuproofa kuti he is part of the system or part of that nyaya yacho iri kugadzirwa iyoyi. But vanhu vataura kuti pane proof
kuti pane company yakano approachwa kuti igadzire ma-t-shirts iwayo kuti basa ringe richitotanga kutotsva, but painzi company iyoyo yakazongonodzokowo yakuoma musoro yakutaura kuti hatisi kuizodaro. Ndo maitikira akuita zvinhu zvacho. Saka dzinonetsa, dzinotemesa musoro, but ndangoti ndikati turu tongonzwisisana zvinhu zviri kuitika, then I will come back later tichizoonesana kuti chii chinenge chaswera chichiitika. Obviously ndoziva kuti vanhu makawanda mune mauda kumhanyira kumabasa kuita sei, but garai mangoziva kuti ndonyaya dzirimo mudariro. Vanhu vari kuda kutrya, vari kushanda by all means kuti vange vachinobvisa VP. Ndonyaya irimo mumastreets izvo. Kuda kubvisa VP ndichiwenga manje vada kubvisa kuti vaise Tagwirei. Tagwirei wacho ari kunzi ndiye ari kunobudisa mari dzekuti achinosponsor this whole thing choda kuitika chekuti ada kufila vanhu kuti vange vachinoningina. Because anzi vari kuti vada kunoaccuse uyu nevanhu vari vanzi ari kukonzeresa confusion papi pamaspeeches ake kunyanya the current one iri kunyanya kutrenda zvakanyanya nyaya yeHezekiah. Nyaya yeHezekiah yanyanya kutrenda zvekudaro. Saka ndo pamirira akaita zvinhu zvacho. Timu zhinji rinonge richingosapotawo zvinhu izvozvo, they are even ready, but some of them sevanhu vari disappointed because kune vamwe vanhu vakasapotawo futi Chiwenga wacho kusvika pakupedzisira, but havana kuzowanawo support from him pavakazosanganawo nemaproblems. Saka vamwe vanenge kuti mudhara tamirira kutoonawo kuti mimi masimba acho munenge mutombori nawo here kana kuti muchiri nawo here, muchiri kuzvikwanisa here, chimbotambai tsoro dzenyu nemunhu wenyu. Because some of the people were even blaming Chiwenga kuti iwewe tanga tatopedzerwa basa ranga rarohwa kare naMugabe, but iwewe ndiwo wakazoenda wakanotora munhu wako ukamudzosa. Saka munofanira kudzidza kuita se kupedzerana. Obviously vanhu vacho vanenge vane a certain respect yavanenge vanayo for each other, kuziva kuti uyu ndewangu akazondibatsira pakadai, uyu manje pakada kuzodai, so panogona kuzonetsa. But I will be back muRezimbabwe ndichizokuonesai kuti nyaya yacho iri kuzoperera kupi. For now regedza nditoshandisa mukana kuzivisana neevery Zimbabwean who is in South Africa here ari kudawo kuregisterwa macompanies. Kana uchitoziva todawo registerwa company chete nekuvhurwa FNB business account usina work permit kana study permit, gara wabata company inonzi education research, ndo basa ravo. Vanokuregistera company vokuvhurira FNB business account uri kwauri ikoko, ivo vari kwavari ikoko, haunide kutravela handiti. Saka garai mataura namukoma Owen, munongoti akondanzwa kamuchisimbiswa kunzi ndimi munovhura makambani, munoregister makambani ndikuitira ma-FNB business account. Wobva wogara wataura nyaya yako straight to the point. Kune vari nemapermits hakusi kwenyu kuita izvo zvenyu mega, because ndinoona mwanhu wada kugadzira confusion isina basa rese. Vanhu vasina mapermit ndimi muri kudiwa kunyanya handiti. Asi kana uchinge une ndikino ayo it's up to you, but kana uchingoziva kuti udaita zvinhu zvako gaga uchida kuitirwa necompany zviri straight. That's why tichitozviadvertisa, that's why we don't advertise zvinhu zvisiri straight, zviri straight and icompany inoita zvinhu izvi. Ndosaka ndiri kuti garai mabata mukoma Owen vakubatsirei vakuitirei ipapo.